Pane mashoko anouya achipostiwa nevakomana vana Blessed Geza. Ataona kuti pahendo yake yeFacebook page wamoza kuti Blessed Geza panguva inoi mukomana akajamuka and ari kukonzeresa this rift intention iri kuitika. Akonzeresa kuti pave this immediate cause aiwa yekusawirirana kana kuti kufumugwa kwecorruption yese munyika yeZimbabwe. Oitaura pamusoro pe-signal yati aiwa muzara nhasi awana 11 o'clock. Andochibvunza ndobva subscribe or like on the bell icon. Tichipinda pahendo pake tinoona mashoko anobuda nyuku achidzi get ready tonight. A new Zimbabwe is coming. By tonight 11 p.m. we are giving you a clear signal. Don't be left out, Zimbabwe. A new Zimbabwe is about to be birthed. We are ending this 2030 business at all cost. And Mnangagwa is stepping down. Please share across all over the nation. Blessed Geza. Do mashoko ari kutendera pa social media aya mumastreets amuri kuona kuti mashoko ananyogwa na Blessed Geza. We do not know his plans and his intentions and people who are behind his efforts. Panapa achitaura mashoko achiti we are going to show you a clear signal yekuti aiwa these guys zvingava zvigananda vakomana vecorruption vese vari kuduta and the likes vari kuda kubvisa achiti vakomana vanhu vari kukonzeresa kuti nyika yedu isendera mberi vari kukonzeresa musawa nedevelopment even education even my health services everything is collapsing even the economy masupermarkets. Panapa ari kuitaura mashoko achiti we are going to show you a clear signal ichaita kuti vakomana ava varidimuke varove pasi vastepe down today at exactly 11 o'clock p.m. Mashoko anenge achidhirivha pasocial media yendo yaBlessed Geza vanhu avamirira kuda kuona kuti zvichafamba sei. Imbotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pindai comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.